Kana taiwana tose tingaverenga. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Unondivatisa pasi pamafuro manyoro, unondisesedza pamvura inozorodza. Unoponesa mweya wangu, unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo, kunyange ndikafamba mumupata womumvuri worufu, handitongotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Maita zvakanaka. Tiverenge uh, tiomberere maoko pakuverengwa kweshoko raMwari kwakanaka pamanheru ano. Ndinotenda kuti muchandiregerera nzwi racho rinoita sekuti rakati tetepei, asi ndinotenda kuti munondinzwa. Ndoda kushumira nyaya manheru ano yandati iyo the good shepherd, mufudzi wakanaka, mufudzi wakanaka. Kune mufudzi akatoshata, kune mufudzi akanaka. Kana taakutaura zvemufudzi akanaka, tiri kutaura munhu ane rudo nemwoyo nechaanofudza, anodisa zvaanofudza, akaisa mwoyo wake pane chaanofudza. Kune mufudzi akanaka asina akamusika, iye anonzi Alpha and Omega, iye anonzi wekutanga newekuguma, iye anonzi nyika isati yavapo akanga avapo, iye anonzi denga nenyika zvisati zvasikwa akanga avapo. Ndokubva ati ndoita sei panapa, ngatisikei munhu akafanana nesu. Ndopari kundosikwa Adhamu. Bhuku rinoti mufudzi wakanaka uyu aipota achishanyira Adhamu kuti azokurukura naye. Nemhaka yei achipota achishanyira Adhamu kuzokurukura naye? Nokuti uyu mufudzi wakanaka. Bhuku rako ukariverenga kuna Mapisarima roti haana rwendo rwaanoshanya, haana kwaanovhakacha, haana waanoita naye guhwa. Bhuku rinoti akangogara pachigaro chete, mboni yeziso rake haibwaire, yakasvinurira makwai ake kuitira kuti mapere enyika nezvikara zvenyika zviregedze kumubata. Wozonzwa Amosi oti, ndicharwira mweya wako pamuromo weshumba, ndicharwira mweya wako pamuromo wezvikara. Uyu mufudzi akanaka varume, ndati uyu mufudzi uyu akanaka, uyu mufudzi ndomuda, uyu mufudzi ndomuda. Uyu baba vanogona kufudza vana vavo, ah, mai vanogona kufudza vana vavo, asi munogona kuchitwa nevana vamunofudza. Vamwe venyu maitofudza vana zvokuti vanhu muraini vaifunga kuti kwanhinga hakuroorwe, mukazongoona vaakuuya vane vazukuru vasina mitupo, zvokuti munoti nhai Mwari, ndakatadzei? Ndakazama kufudza. Makafudza vana mukavaisa kumabhodhingi, mukavabvisa kune zvinhu, asi mwana akazongokaruka apinda mumbanje, nokuti mune pamunofudza muchigumira. But kune mufudzi wokuti anoona zvamusingaoni, kune mufudzi ane ziso rinoziva zvausingazive, kune mufudzi ane nzeve dzinonzwa zviri mumwoyo memunhu, kune mufudzi anofudza achiona zviri mumundangariro memunhu. Moziziva here kuti Satani haana kudzingirwa kudenga chivi chaakaita? Ukaiverenga bhuku yavo kuna Isaya 16 inoratidza kuti Satani akafunga, zvoreva kuti Satani akadzingirwa chivi chaakafunga, akadzingirwa chivi chichiri mumundangariro. Uyu mufudzi ndomuda uyu anofudza nendangariro, uyu mufudzi ndomuda uyu anofudza maziso ako, uyu mufudzi ndomuda uyu anofudza nzeve dzako, uyu mufudzi ndomuda uyu anofudza mwoyo wako. Ndati mufudzi wakanaka varume, anokufudza zvokuti kunyange waakuda kutadza unonzwa hana ichititititititi, nokuti mufudzi anokuudza kuti zvakashata. Saka uyu mufudzi ndomuda, ndati uyu mufudzi ngaadiwe varume, uyu mufudzi ngaadiwe uyu varume, uyu mufudzi. Mufudzi uyu, mufudzi uyu anodziona dzichiri kurongwa, anodziona dzisati dzaitika. Unoziziva here kuti dai Mwari aimbokuvhurira paanokufudzira usiku, dai Mwari aimbokupa kavhizheni kepamwe paanokufudza, ungadai wakaparara kare, tsaona dzingadai dzakaitika. Asi mufudzi wakanaka anoti handirare, mufudzi wakanaka anoti handikotsire. Saka ndauya kukutaurira manherano, mupostori we, kuti kune mumwe mufudzi ari nani akanzi nehimu yekuchechi kwedu, mumwe ariko kumusoro anondida, mumwe ariko kumusoro anokuda. Mukuroti Mwari akada nyika nokudaro vakaipa mwanakomana wavo. Ndoda kuti ubate nzwi rinoti nekudaro. Zvikanzi murume akada mukadzi wake nokudaro, zviri kureva kuti kune vaiona mahobi. Asi kana tati murume akada mukadzi wake nokudaro, zvoreva kuti mahobi haasi kumaona. Saka Mwari haaoni mahobi ako, Mwari haaoni kusviba kwako, Mwari haaoni chivi chako, Mwari haaoni maweakness ako. Mwari akakuda nokudaro, usina mbudzi mudanga, usina kupasa fomu fo, wavana vako vari mubhaje, Mwari vakakuda nokudaro. Varoora vachikupumha uroyi, varoora vachikuti unoroya, Mwari akandida nokudaro. Uyu mufudzi akanaka. Hama dzikakuramba, kune mufudzi asingakurambi. Vana vako vakakusiza, kune mufudzi asingakurambi, anokuramba achikusimbisa. Zvikanzi naDhavhidha, kana mabvi angu oneta, Jehovha anondisimbisa. Kana muviri wangu waakuziya, Jehovha anondipa simba. Ukaverenga kuna Isaya, zvinonzi anopa simba kune vanenge vaakuziya. Mufudzi akanaka, mufudzi akanaka. Vamwe venyu mungadai makazviuraya, unotombofunga kuti ndorarama here kana kuti ndofa. Manheru uno unodemba kufa, wakarara pamubhedha pako unodemba kufa kuti ndofa, asi mangwana kuchiedza tinokuona uchiseka, wakuti nditarire nekufara. Pfungwa yerufu yaendepi? Kune mufudzi akanaka, kune mufudzi akanaka. Haatenderi meso ako kuora, haatenderi meso ako kupunzika, haatenderi meso ako kuona kunyadziswa. Ndatouya kutaura munhu wemasese kuti pane nyasha dzemufudzi wako. Pane mumwe anofanira kukufudza, pane mumwe anofanira kufudza vana vako, pane mumwe anofanira kufudza bhizinesi rako, pane mumwe anofanira kufudza basa rako, pane mumwe anofanira kufudza mombe dzako, pane mumwe anofanira kufudza vana vako, nekuti anoenda kwausingaende. Bhuku roti handikusiyei muri nherera, ndichakusiyirai Mweya Mutsvene, ndichakusiyirai Mweya Munyaradzi. Mweya Munyaradzi anonzi ari omnipresent. Ukazomuverenga Mweya Mutsvene umwe chete, zvinonzi ukaenda kuseri kwenyika ariko, ukaenda pasi penyika ariko, ukaenda mugungwa ariko, ukaenda muchadenga ariko. Iyeye Mwari ari pese, iyeye Mwari wemhepo ari pese, ndiye akakukomberedza, ndiye anofudza upenyu hwako, ndiye anofudza Mwari uya. Wozonzwa Mapisarima 91 yoti, Mapisarima 91 yakutaura manje, zvikanzi ndicharayira vatumwa kuti vafambe vakakutakura. Wozonzwa Pauro oti hondo yadzo ngirozi dzinorinda vatsvene. Unocheiko mupostori we? Ndati unoziziva here kuti wakachengetedzwa kukunda pfuti? Unoziziva here kuti unotyisa kukunda zvikara? Ndoda kuti uone kuti kana Mwari akukufudza, chero pane zvinouraya hazvikuuraya, pane zvinovhiringa vamwe hazvikuvhiringa, nekuti pane nyasha dzinokufudza. Ndokubva Satani katanga kutenderera, nekuti itsika yaSatani yekufamba famba. Ndokubva kapfuura nekumba kwaJobho, ndokubva Mwari angofarisa. Zvikanzi, nhai Satani we, wambocherechedza here muranda wangu Jobho? Zvikanzi, ndingagomutarisa sei? Imi makamukomberedza. Wozonzwa mapisarema 15, wozonzwa Isaya 15 yoti, ndakakukomberedza neruzhowa rwangu kuitira kuti zvikara zvesango zviregedze kukubata. Ndakamira pano manherano ndinodeclare ruzhowa kumba kwako. Ndakamira pano ndinodeclare ruzhowa kumunda wako. Kune vane divisi varume we zvekuti vanotora zvinhu mumunda mako, asi ndakamira pano ndinodeclare ruzhowa kumba kwako. Ndati ndinodeclare ruzhowa kumba kwako. Ndati ruzhowa kumba kwako. Unoziziva here kuti kana ruzhowa takurudeclare panapa runobata nekuhembe dzako? Unonzwa zvichinzi hembe. Pauro akadambura mahengichefu aibva pamuviri pake, akaenda nehembe dzaibva pamuviri pake dzikandorapa vanorwara. Ndati unofanira kuti hembe dzako kana wakudzipa vanhu ngadziende nemweya mutsvene, nekuti vamwe vanhu vamakapa hembe vakazodziitira mhiko, vakadziita mhiko, vakakusunga kumasatanism, vakadzisunga kuzvikwambo. Asi ndinodeclare ndakamira pano kuti chese chiri muzita rako, hembe dzako ngadzive nenyasha, hembe dzako ngadzive nemoto. Munhu anofanira kuti akapfeka bhutsu yako usipo unozvinzwa. Ah, ndati munhu akapfeka bhutsu yako usipo unozvinzwa. Unoziziva here kuti mukadzi waibuda ropa haana kundoguma muviri waJesu, akangobata hembe yaJesu, ndokubva Jesu ati, "Ndiani wandibata?" Tichira kuti ukabata bhachi rangu wandibata, ukabata dhuku rangu wandibata, ukabata poto yangu wandibata. Kana muroyi akatsika pamba pako, kungotsika paruvazhe anditsika. Ah, ndati kungoti paruvazhe pangu gidhi wanditsika, nekuti inini ndakazvimultiplya. Ndinodeclare manerana kuti akabata chese chako ngaagwinwe nemoto. Chimborayira magesi pazvese zvako. Amen. Ndati chimborayira magesi pazvese zvako. Hembe dzaPauro dzaidza dzaiita kuti Pauro asipo dzinorapa varwere. Amen. Wozoverenga shoko raMwari roti vana varwere vakati vawanda, ndokubva vawandisa muguta. Vana Pauro vaakufamba, unonzwa kuti mumvuri waPauro waiporesa vanorwara, mumvuri waPauro waisvinudza mapofu, mumvuri waPauro waifambisa zvirema. Nemhaka yei mumvuri yevakomana yaakufambisa zvirevo? Nekuti kana nyasha dzinopinda nemumumvuri wako, Amen. nyasha dzinopinda nemumumvuri mako, nyasha dzinopinda napamumvuri, unofanira kuti uchingopfuura, hwema hwenyasha ngaunzwike. Amen. Ndati hwema hwenyasha ngaunzwike. Asi ndiri kungotaura manerano yandati mufudzi akanaka akete boshakata, ndokubva vana vapererwa nechingwa, kutopererwa nechingwa mufudzi akanaka aripo. Unogona kutomborwara iye mufudzi akanaka aripo. Amen. Waini ndokutopera pamuchato wekana, ivo vainivhaita mufudzi akanaka. Asi mufudzi akanaka uyu, uyu mufudzi akanaka ane tsika yekuti kana waini yapera anochinja mvura kuti ive waini. Amen. Uyu mufudzi akanaka, mufudzi akanaka, kana chingwa chisipo, zvishoma zviripo anomultiply. Amen. Ndinodeclare multiplication nezita raJesu. Hallelujah. Tora shoma rauinaro ngarikufumise. Amen. Ndati mari shoma yauinayo ngaikufumise. Amen. Ndati zvishoma zvaunazvo zvichakufumisa. Amen. Shirikadzi yeZerefati yaiva netumafuta tushoma, asi kana mufudzi akanaka uyu akagara muzvishoma, zvi hazvipere. Ndati mufudzi akanaka uyu, uyu akapinda muzvishoma zvako hazvipere. Wozonzwa David oti pavhesi imwe chete yataverengesa, "Zviro kwazvo unyoro hwenyu nenyasha huchanditeera mazuva ese eupenyu." Ndinodeclare ndakamira pano kuti unyoro hwaMwari nenyasha ngazvikuteere kusvika wapinda muguva. Umwe munhu anofunga kuti, "Haa, ndanyepa." Wozonzwa kuti Elisha akarwara nechirwere chaakazofa nacho, ndokubva kwaita hondo. Haa, ndokubva kwaita hondo. Vakomana ndokubva vafarisa vakati handei nechitumbi tindochirashira muguva raElisha. Bhuku roti pachakandokunguruka chikandoguma mabhonzo aElisha akadeboshakata. Pachakabvuma mafupa aElisha, bhuku roti chitunha chikararamazve. Handati chero wafa muroyi afani kukudya. Hausi mukristu wenyama yevaroyi. Pamabhonzo ako ngapave nenyasha, pamafupa ako ngapave nenyasha. Ngatizonzwa kuti kune vakaezerwa paguva ramainhingi vachida kurya nyama yako. Nyama haidyike, ndati yako nyama haidyike. Paakandoguma mafupa aErisha, bhuku rinoti akararamazve, zvichireva kuti anointing inokuteera nemuguva. Nemhaka yako yakuteera nemuguva, wozonzwa Dhanieri oti kana hwamanda yakurira, vakavata pasi apa vachatanga kumunzwa. Saka unofanira kuva nesensor, kunyange wachitunha anointing yaMwari. So kanenge kari kasensor, tichaona makuva akutsemuka kuti gigigigigigigi nekuda kwesensor iri pamusoro pako. There is a heavenly tracker upon your life, heavenly tracker upon your bones, heavenly tracker upon your career. Mufudzi akanaka asingakusiye uri nherera, mufudzi akanaka asingandisiye ndichitambura, mufudzi akanaka asingakusiye uchichema. Ndokubva mufudzi akanaka ati achitaura naMozisi, zvikanzi, "Nai Mozisi we, ndanzwa kuchema kwevana vangu, ndanzwa kuchema kwevana, ndakukutuma undovabudisa muuranda." Ndakamira pano ndinodeclare kune vakasungwa vari muuranda, kune vakasungwa vari munhamo, asi kune mufudzi akanaka ari kuda kukubudisa in that bondage, ari kuda kukubudisa in that trouble. Manerano unobuda, ndati manerano unobuda, ndati manerano unobuda. Anobuda pavhu rakaoma sebukira nyoro. Nemhaka yemakubuda pakaoma, imi muchibuda makanyorova, nekuti Mwari haadi mvura yekunze. There is an inside water inodiridza zvekunze. Pozonzwa Proverbs yoti, "Chengetedza mwoyo wako, nekuti mumwoyo wako mune mvura dzeupenyu dzinodiridzira nyasha." Ndinodeclare matsime asingapwe, matsime enyasha asingapwe. Chiroto chako ngachidiridzwe, zviroto zvako ngazvidiridzwe. Uyu mufudzi akanaka. Ndokubva vakomana vapinda muchikepe, zvikanzi, "Ngatiyambukei mhiri." Mufudzi akanaka ndokubva arara zvake. Ndokubva mhepo dzatanga kutofufhuta wena, iye mufudzi akanaka akarara. Chiri kundishamisa ndechekuti kana pakauya kana gungwa rikasimuka, mamhepo akasimuka, chero wakarara sei unofanira kuti umuke. Asi uyu mufudzi akanaka haasi kutomutswa nemamhepo, ari kutovata dzinobata muchikepe chiri kupenga. Mwari ngaakupe peace of mind, zvokuti muZimbabwe inopisa vamwe unofanira kuvata seunu sekacheche. Ah, vakomana, vakomana, mareason yekuti ustresseke iripo, zvokuti ukatarira John ari kuita dzake, ukatarisa Peter ari kuita dzake, asi Mwari ngaakupe nguva yekurara. Munguva dzekuvhuvhuta kwechikepe unofanira kurara, ndati unofanira kuwana zororo. Peter asungwa nechain, bhuku rinoti akarara zvekutomutswa nembama yemutumwa kunzi, "Peter, muka." Iwewe ukaenda muchikurubhi mafirst days hauvati, misodzi chete. Ah! Tikakuisa kujeri hauvati, misodzi chete. Asi vana Peter vane nyasha nekuti mufudzi akanaka anondifuza. Kunyange ndikafamba napamupata wemumvuri werufu, handingatyi zvakaipa, nekuti Ishe muneni. Nyika yatinorarama ine makomba. Kune vanokuteera misungo, kune vanokutumira zvikwambo, kune vanokusaidzira mamhepo, kune vanokusaidzira rima, asi mufudzi akanaka, asi mufudzi akanaka. Pane zvinhu zvako zvinofanira kufudzwa naMwari manerano. Ndati pane zvinhu zvako zvinofanira kufudzwa naMwari. Unomboziva here kuti mari chinhu chemweya? Chinhu chemweya chiya mari, zvokuti varoyi vanotodzitora vachizishandisa mari dzako. Unoshanda asi hakuna chinobuda. Unoda blessing yaMwari kuti ifudzewo nemari dzako kuti dzitenge. Unoda blessing yaMwari kuti ifudze nekumunda kwako. Unoda kuti Mwari afudze twese twake. Ndoda kuti manhero anoite munamato. Ndoziziva kuti dzimwe hama dzedu hadzisi pano. Vana vako havasi pano. Une vana vasingafoni, vana vasingauye kumba. Varoora vakakuramba. Ndoda kuti uudze mufudzi akanaka kuti ini Mwari handizvarire vana vangu mbanje. Ini Mwari handizvarire vana vangu madhimoni. Pane vana vanofanira kutoroorwa manherano. Tsumo yekuti anoroorwa apa obva ngaipere manherano. Toda kuudza mufudzi akanaka. Ndati toda kuudza mufudzi akanaka. Ndoda kutomboudza mufudzi akanaka. Ndokubva bhuku rati anondifudzira pamafuro manyoro. Mwari ngaakuchinjewo kwekufudzirwa. Mwari ngaakuchinjewo paunofudzirwa. Inda unongofudzirwa kwekuchema. Inda unongofudzirwa kusina basa. Inda unongofudzirwa kusiko. But Bhaibheri rangu roti pavakapinda murenje vana vaIsraeri renje rai renje vana vana namai hamuna mvura murenje hamurimiki hamuna zvekudya asi mufudzi akanaka zvikanzi aiti mani masikati paionekwa shongo yegore kana aamanheru poonekwa the pillar of fire nemhaka yei pa the pillar of fire manheru nekuti murenje munopisa saka kana mamanheru kwakutonhorera zvikara zvesango zvaisimuka mabonombo nezviriza aisimuka asi mufudzi akanaka akagara azviziva kuti kana nyoka dzakusimuka ndinogara ndadeclare fire ndinogara ndadeclare moto i declare the fire of god upon your marriage. I declare the fire. I declare the fire upon your sons and daughters. Bhaibheri rangu roti anoita varanda vake mirazvo yemoto, anoita varanda vake mirazvo yemoto. Pavakagara ipapo ndinotodeclare Mwari ngaakuite murazvo wemoto waimboroyeka waimbosekeka asi Mwari ngaakuite murazvo wemoto. Ndokubva bhuku rati aita amasikati aitumira the cloud, aitumira shongwe yegore. Nemhaka yei shongwe yegore? Nokuti masikati kunopisa, nokuti masikati kunotopisa. Saka ndinodeclare ndakamira pano kuti Mwari ngaakupe gore in your life. Unoda gore muupenyu hwako rinoti kana kwakupisa unofamba mushedhi yedenga, unofamba mushedhi yedenga. Ndokubva Bhaibheri rati kuna mapisarema, anonamata Mwari akafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura, unogara wakasvibira, mashizha awo haangasvavi, unobereka zvibereko zvawo nenguva yawo. Ndati unobereka zvibereko zvawo nenguva yawo. Tine vanhu vakuchembera asina dzimba. Kedeboshakata. Ndati makatoenda kupenjeni musina kuvaka. Haichatovakika kaizvezvi izvi. Asi ndoda ane simba serahana anoti ndinodhonza nguva, ndinodhonza mazuva, handiende muguva ndisati ndachibata. Ndoda anokutenda sekwasara anoti ndozviziva kuti nguva yangu yakapfuura, ndozviziva kuti nguva yangu yakadarika, asi Sara iri chembere yakabata mimba. Ndinodeclare manherano kuti hazvina mhosva nguva yakapfuura, hazvina mhosva mazuva akadarika. Ndinodhonza mazuva muupenyu hwako. Hauende muguva usati wamboonawo mota. Hauendi muguva usati wambotiwo pipipi. Chero yemwana wako unofanira kutomboigarawo nezita raJesu mupenyu. Zvofanira kuitika manherano. Uyu mufudzi akanaka uyu unofanira kumuudza nyaya dzako manherano. Ndozviziva zviri kukunetsa pamwoyo pako. Muri kunetseka nekushayiwa mabasa, asi kune mufudzi akanaka. Ukaverenga Isaiah 58 unonzwa Isaiah 58 achiti ndichakufambisa panzvimbo dzakakwirira, ndobva ndakugarisa pazvigaro zvakakwirira. Ndoda kuti Mwari ambofudzirawo vana vako panzvimbo dzakakwirira. Ndoda kuti Mwari ambokufudzirawo panzvimbo dzakakwirira. Kabhizinesi kako kambofudzirwawo panzvimbo dzakakwirira. Utano hwako Mwari anohuziva. Kadabosha katakata. Tine mufudzi akanaka. Vana Peter vaita mazuva hove dzichiramba kubatika. Mufudzi akanaka anongosvika oti vana mune hove here? Ukaiverenga kuna John, Jesu haana kuenda kugungwa kwaiva nana Peter. Haana kundopinda mugungwa kwaibatwa hove. Asi unotonzwa kuti vana Peter akasvika Jesu atovesa moto wake akutogocha hove yake asina kuinda mugungwa mune vanhu kwadzinobatwa hove. Nemhaka iyi Jesu mama akutogocha hove musina kuenda mukumvura nekuti Jesu musiki wehove. Saka haana need yekuenda kugungwa, anongosika ari kunoko. Mwari ngaasike zvimwe zvinhu. Ndati Mwari ngaasike zvimwe zvinhu. Nyika ine mafomula ayo. Ndakutoya vamwe mapostori we, ndiri kuti nyika ine mafomula ayo baba, ekuti kuti ubate hove unofanira kupinda mugungwa, but formula yaJesu iri kuti ndinosika ndiri kunoko. Hauna kundinzwa? Formula yaJesu iri kuti tinosika tiri kuno. Saka ari kuti endai henyu kugungwa, ndodzisika ndiri kuno. Mwari ngaakupe nyasha dzekusika. Vamwe venyu hamuna kutopasa form 4, ndozviziva. Wakatofoira form 4, uri dofora makoko, ndozviziva. Chirega kuchema kuti ndakafoira, chisika mari uri pano. Mari ngaisikwe pano. Ikapinda usina chiform 4, wotoshandirwa neakapasa usina, nekuti formula yaJesu inoti munhu ngaasike. Pane zvaunofanira kusika manera. Regedza kuchema kuti handina form 4 nemwero ndina kupasa. Mwari ari kuti sika mari, inosikika uri pano. Ndokubva atoti kuna naPeter, chiendai kundokanda kwakadzika, nekuti Jesu ari kuzwa kuti Peter akatenda kuti, nekuti Peter aiva nedhigiri rehove. Saka Mwari ari kuti faith yaPeter ishande, chienda kuhove ikoko. Chienda kugungwa ikoko, nekuti ndokune zvawakatenda. Saka ndina mupostora neimwe faith irina faith yekusika. Regedza kuchema nekuti hauna kupasa form 4. Kana usina kupasa, sika. Kune akapasa form 4 zvisiri kubatika, enda hako ikoko undokanda wakadzika, dzichabatika nezita raJesu. Dzinobatika hove dzoto, dzinobatika nezita raJesu. Dakuti tosvika paunosimuka manhera kalabo shakatakata. Toda kungotenderana manherana. Ndati kune nyasha dzekusika dziri pakati pedu. Vasvika pamvura dzaivava, vasvika pamara mvura dzaivava, unonzwa Mwari achiti, Mozisi wai, tora tsvimbo ise mumvura. Ndokubva mvura yatanga kutapira. Une mvura dzeupenyu hwako dzinovava, marriage yako iri kuvava, bhizinesi rako riri kuvava, utano hwako huri kuvava, vana vako vari kukuvava, varoora vako vari kukuvava, Zimbabwe iri kukuvava, asi da kuti uti, Mwari, mvura dzangu ngadzitapire. Mufudzi akanaka anotapirisa mvura dzako. Ndokubva vasvika manje, vasvika muJeriko, mvura dzemuJeriko dzaitova rafu. Ndokubva vakomana vachema kuna Elisha. Ipapo akanga apiwa bhachi nemukomana raakanga asirwa naro manje. Ndokubva atora munyu, ndokuisa mune zvinovava. Ndokubva atora sauti, ndokuti mune zvinovava imomuchu, zvoreva kuti zvaifanira kuvava zvakanyanyisa. Asi bhuku roti pavakazvidya zvikatapira. Formula yaMwari varume inotyisa. Zvinovava zvona zvinova, ndokubva zvatapira. Kune zvinofanira kutapira manherano, zvisinei neformula yatashandisa. Munyu kumunyu, zvichitobuda zvichitapira. Unozonzwa Isaya oti, uyai nezvivi zvenyu, kunyange zvakatsvuka seropa, ndichazvichenesa seropa. Ndokubva ndazoiverenga kuna Revelation, unonzwa kuti akatora nguo dzavo akadzinyika muropa. Zviite izvozvi masikati ano. Tora bhachi rako urise muropa, rinobuda rakatsvuka kuti piri, risingawachike. Asi Mwari ari kundotora zvivi ozviisa muropa, zvobuda zvakachena. Ndati unobuda wakachena manherano. Hazvina mhosva wakambotadza, hazvina mhosva wakamboita zvakaita sei, une chivi chamakore. Haa, ukapinda muna Kristu unochena iwe. Ndati unochena iwe, unochena iwe. Peter akaramba Jesu katatu baba. Jesu akuuya kuna Peter, akamubvunza katatu, zvikanzi, Peter, unondida here? Peter, unondida here? Zvikanzi, unondida here? Zvikanzi, nemhaka yeJesu mabvunza Peter katatu nekuti wakandiramba katatu. Saka vari kurivhesa kesi, vanorivhesa kesi neukubvunza katatu. Hey, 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 hey. zvinoita. Saka hazvina mhosva vakatadza kasingaperi. Kana Jesu vakuye kwauri vanokubvunza kasingaperi kuti varivhese kesi iri muupenyu hwako. Saka usatya makesi ejeko, usatya makesi euroyi, usatya makesi ekusaroorwa. Pane ropa rinotaura zviri nani, ropa rinokunda ropa raAbhera, ropa remufudzi wakanaka, ropa rinogeza zvivi. Totanga kunamata pawakamira ipapo. Rakadabo shakata. Tanga kunamata, tanga kunamata. Tanga kunamata, tanga kunamata. Tanga kunamata, tanga kunamata. Tanga kunamata, tanga kunamata. Taurira Mwari, taurira Mwari. Mufudzi akanaka ari pano. Mufudzi akanaka ari pano. Mufudzi wakanaka Mweya Mutsvene. Kereke yako iri pano Mweya Mutsvene. Mufudzi akanaka, mufudzi akanaka, misodzi iyo ngaipukutwe, misodzi yechembere dzedu ngaipukutwe, misodzi yevabereki vedu ngaipukutwe. Mufudzi akanaka ari pano. Mufudzi akanaka ari pano. Pane mwoyo inofanira kubatwa. Mwoyo yakaputsika ngaibatwe. Mwoyo yakaputsika ngaibatwe. Declare nyasha pavana vako. Declare nyasha, declare nyasha. Declare, declare, declare. Taura, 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 taura zwi. Taura nzwi, taura nzwi, taura nzwi. Ketebo shakatakatakata. Pane zvakutoitika wakamira ipapo. Pane zviri kutoitika wakamira mubhenji imomo. Pane zviri kutoitika pawakagara ipapo. Gotekwa rino ratofukidzwa. Gotekwa rino ratofukidzwa. Gotekwa rino ratofukidzwa. Pane nyasha, pane nyasha. Namazuva okupedzisira vanakomana vangu vachaporofita, ndichadurura zvomweya pamusoro penyama yose. Vanakomana vedu vachaporofita, yetetetetetete, majaya achaporofita nemhandara dzichaporofita. Ndinorayira misongodziya, ndinorayira mbanje nezita raJesu mupenyu. Majaya ekwedu ngaaregedzwe, mhandara dzekwedu ngadziregedzwe. Ndinoregedzera chipfambi, dhimoni rechipfambi ngariregedze, hanzvadzi dzedu ngadziregedzwe. Yetetetetetetete, yetetetetetetete, zvomweya ngazvidururwe, zvomweya ngazvidururwe, zvomweya wase zvakutodururwa pamajaya nemhandara, misombodziya wairasa madrugs wairasa, chifambi wairasa. Pane zvakudururwa, pane zvakutodururwa, pane zvakutodururwa muguta rino, muguta rino pane zvakutodururwa, pane zvakutodururwa. Haubude muno wakadaro, haubude muno wakadaro. Taura nendimi itsva, taura nendimi itsva, taura nendimi itsva. Mweya yekusaroorwa, mweya yehudofo ngaikuregedze nezita, ngaichikuregedza nezita, ngaichikuregedza nezita. Ndakamira pano ndinosika mabasa, ndakamira pano ndinosika fuma, ndakamira pano ndinosika utano. Une utano hakunetsa muropa, chakanzi hachirapike ndozviziva. TB yakanzi hairapike, asi tina Jesu anosika, tina Jesu anosika. David anoti create in me a new heart, create a new heart. Pane zviri kusikwa masikata, pane zviri kusikwa manhera, pane zviri kutosikwa. Pana vabereki vedu makati vabereki vedu vacharota hope, ngavavate hope vabereki vedu. Ndinorayira mastress, ndinorayira depression, ndinorayira kufunganya. Vabereki vedu ngavavate hope, makati vacharota hope, ngavavate hope, ngavavate hope, ngavavate hope. Vakabatwa nemadhimoni, vakabatwa nemweya svina, ngavaregedzwe nezita raJesu. Ndinorayira kufuma, ndinorayira fuma. Mufudzi wakanaka huya, mufudzi wakanaka huya, huyawo pautano hwangu, huyawo pabasa rangu, huyawo pabhizinesi rangu. Mufudzi wakanaka huya. Huya kuchechi yokwangu. Mufudzi wakanaka huya. Huyawo pachipo changu. Mufudzi wakanaka huya. Huya kudzinza rokwangu. Mufudzi wakanaka huya. Mufudzi wakanaka huya kubasa kwangu. Ndanzwa nekushungurudzwa. Mufudzi wakanaka huya. Mufudzi wakanaka huya. There is the power. The good shepherd is here. The good shepherd is here. The good shepherd is here. Pane vanofanira kubatwa manera. Pane vanofanira kubatwa manera. Pane vanofanira kubatwa manera. Mufudzi wakanaka ari pano. Mufudzi akanaka. Gore rino unopupura. Gore rino nderangu rekupupura. Vachakuti makorokoto panzvimbo yekuchema. Mwari ngaakupe mufaro panzvimbo yekusekwa. Mwari ngaakupe kukudzwa panzvimbo yekurambwa. Mwari ngaakupe kudiwa. Mwari ngaakupe kudiwa. Ndinorayira kudiwa. Ndinorayira kudiwa nehama. Ndinorayira kudiwa nenyika. Mwari ngaakupe favor. I declare the favor of the Lord. I declare the grace of the Lord. Vamwe venyu vakarambwa nehama usina chivi chavakatadza, asi mufudzi akanaka ari pano, ari kuchinja zvirevo, ari kukupa kudiwa manera. Uchadikika uchibuda muno, vana vako vachatanga kukuda, varoora vako vachatanga kukuda, hazvanzi dzako dzichatanga kukuda, nyika yokwako ichatanga kukuda. Zviri kutoitika manera, zviri kutoitika.